icho kwadi muri yeZimbabwe samasi babo sendroti kwa Washington marimira boshongora kana kuti baba isapiwa muri yeZimbabwe kakawanda munotinzwa tiri pachimuti ZBC National FM tiri mukati mekutsudzura nekupfapfaidza asi tiri mukati mekutendera tinenge tichidzitsvaga tinenge chida kutsangana nadzo muri yeZimbabwe ndinaye murandakazi kana ndakabata zvandakabata zvinoda tasangana neutakwitaku utungamiri hwepamusoro mama ndingapedza nguva ndiri mukati mekutaura makasimba here mchebe anditika upenyu huri sei ichokwadi ndiri mwana zvinhu zvatiri kumhanya nhasi tiri mustudio vanhu vachikati mekuimba imba nhasi vana vese vari kuimba vanhu varida kuziva kuti ndiani asi chandinoziva inini kana pane pandoda kutanga kumbopinda aiwa karinga wangu wakaendepiko aiwa karinga wangu chido chemoyo sawira dhagiwe sawira dhagiwe muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura panapa kana ndiri kutaura ka nezvebendi somwe yandiri kuimba iyi yakaita number 1 mutop 50 ikaita number 1 matop 20 akawanda murandakadzi ndio mumwe akanga achibheka aripo mbuya makasununguka kuudza vanhu kuti ndimi ani ndotenda muri yeZimbabwe makadi zvenyu chembere yaramba kusakara yadzoka zvakare ndeitwa Rudo Yotamu yes ndakamira ndiri musikana we-the 3 eyes yes ezvonongoti ndigogazi we-3 eyes but ndadzoka ndarwadziwa kuti ndingaende here ndisina kupedzesa basa here saka ndadzoka mustudio muno kuti reduwe ndiriko nhasi regani mboti sister Rudo tisakadzikadzika vakawanda vangada kuziva kuti Rudo kana chitaura nyaya kuti 3 eyes aiimba nebhendi iri aive mutungamiriri webhendi iri ndiani nekuti variko vakatamba masongo enguva iyi kwozoita variko vasati vakuziva 3 eyes vaiimba nemuimbi ainzani aitungamirira bhendi iri riri bhendi re-the 3 eyes takabva mu-Black Eyes kuna Pio Farai Macheka saka gurupu redu satakazvita vatatu kuti ndisu vatungamiriri vechi muri kureva kuti Siniki Wedongo Makangoya naRudo Yotamu ini ndini Rudo wachiyo imi maimba nechi ne-the 3 eyes muchitungamirirwa nani tiri tega tichitungamirira tiri vatatu right ku Black Eyes uko taitungamirwa naPio Farai Macheka right pamakazotanga imi kuimba ne-the 3 eyes makabuditsa masongo api akawanda mbiri kana imwe chete hayo yakashungurudza mira ndigaye mangwana kitchen party mangwana baby shower mangwana kitchen party mangwana baby shower musoro wako wakadhanganyika kana usingade ndinongoenda chete musoro wako piyo wakadhanganyika saka iko zvinozvi mapapi muchiri kuenderera mberi kana kuti muri kuti iko zvinozvi aiwa takashanda kudhara timboona vafana vachiita aiwa mwanangu ndozvandainga izvozvo ndozvandakutendera kuti wasvika ndiri kuda kudzokera kwekupedzesera saka munhu wese kana muvhimi chaiano kana kuti uri kuti achivhima mutambi webhorokwa kana kwamira padhuze naye kunyangwe richitambwa nevamwe anokukika panguva inonzi gari kikwe ukadhiraivha ukasvika pane gomba iye ari pasenja anotsika mabreki izvezvi mune zvamuri kumbonyora here semunhu ari kuda kuita zvinhu zvake zvakawandisa muri yeZimbabwe regandi kusimbisa kuti live chiripo pafiyo apa muno muguta reHarare murandakadzi ari kuti kana rasaviriko here ndingangotika ndingovadika makasununguka kuudza vana veZimbabwe kuti chii maererano nenyaya dzekuimba mamakambobata mashoko api amungasiyira vana veZimbabwe nepasi rese chandingasiyire vana ndechekuti kuimba kunoda kushinga right isi ndima dzatakasakura dzakanyanyisisa chinoda kushinga ndokuti pane pamwe pamunonoshanda panoshaya chekudya asi onengo akanangana nechinhu chakwaore saka ndoti vana veZimbabwe mese rambai makashinga pane pamazondipa mashoko pekushinga apa inzwai Mchembere inzwai murandasikana inzwai tete Rudo nyaya ndoda kubvunza panapa ndiyekuti
wachikumbundikira iwe uri pastage dzimwe dzenguva mukadzi wako mbuya ikoko ndinosvika masvikiro api unofanira kudzidzisa hana yako unofanira kudzidzisa hana yako ndoti zvechokwadi variko machukazi acho akawandisa variko vanasizi kana isusu futi variko ana kulesichiva icho ndopandopesera yati rikiti aiwa tatenda muri ayo maita zvenyu totenda